Budiriro paifa. Tabva kuDelta Beverages vagadzira nezvinwiwa zvakasiyana siyana zvemhando yepamusoro. Tichikurudzirana kuti aiwa ngatichenese nzvimbo yedu yeBudiriro. Nhasi unowu tiri paBudiriro paifa apakaipa pane movaya. Tauya isu kuzokuratidzai kuti aiwa marara ngaasiyaniswe, ngaapatsanurwe, mabhodhoro pawo, maplastic pawo, magaba pawo, mapepa pawo. Zvinozoshanda mangwana kuita recycling. Tisapise marara nokuti tinenge takukanganisa ibheni mweya watinopema nhai ka. Manhonga marara, matsvaira marara kana kudzimba sezvatiri kungoita pano. Gezai maoko enyu nesipo, chidzivirire korera ndapota, chidzivirire typhoid ndapota. And thank you so much mama, maitira community yenyu. Hamuna kuti ndiri kuwanei asi mazviitira imi. Vamberei maoko vachienda. Toyota ichaedza kusvikira pachena. Toyota ichaedza kusvikira. Vakomana munoda fara ndizwe. Mabayo edu kupiko.